Vanhu venyika yeZimbabwe vasitomboona kana chakanaka negovernment yavo pamusoro pechinoitika kuti aiwa makaona mavidheos nemapictures muchiona aiwa safeguard ichiroverwa pasi 4 to 5 million US dollars. Panapa vanhu vabuda kutaura mashoko ekublema the police, the ZRP police zvinzi aiwa vakomana munotadza kubata macriminals kana marobhers akadai. Vakangonzi nhasi Nelson Chamisa aiwa awanikwa ari pagathering kana pakaita sei, aiwa munotosvika iye asati atombosvika Nelson Chamisa wachisanda mina mashoko mudanyorwa pana blog subscribe or like on the bell icon. Vanhu kubatikana vachiona the situation itika munyika yeZimbabwe vachiona kuti aiwa people are finding it difficult to put food on the table, people are finding it difficult to survive in this economy yamuri kuona own currency iri kudhakwa. Vanoona vakomana ava vane chinoba 4 million vanyora vachiti dei zvichinzi kwaitwa musangano naChamisa polisi yatozara yabata vanhu, itai basa uko. Panapa ari kuyachivati aiwa itai basa rekubata macriminals ava, but kana kuri kubata vanhu vasina mhosva, vana Amos Chibaya, vana Jameson Timber vari loya kuna Nelson Chamisa, aiwa ndo kwamunomanyira, ndo kwamunozika mwati munoshedzwa aiwa muchidavira vanoitika macriminals akadai anodzikisira nyika, anoita kuti aiwa mabanks amuri kuona tasana Ecobank kana achinge vaita loss yakadai airikavhiki. Mutudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa ina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.